Episode 9. Ko nhai sekuru, Princess Radziwill aibva kunyika ipi nekuti handisati ndambunzwa zita rakadaro? Ndirangarirai uyo. Akazvarirwa kunyika inonzi Poland, asi mbiri akaitira kumuzinda wamambo wekuRussia. Ndanga ndisina kutaura kuti mumakore 10 eFederation pane kufamba kwakaita vanhu vemunyika dzakatikomberedza vachiuya kuzogara muno. Nekuda kwekuti nyika ino ndiyo yaiva neguta guru remubatanidzwa uyu, pariamende, mafekitori nezvimwe zvakawanda zvemubatanidzwa uyu zvaiwanikwa muno munyika. Saka vanhu vaida mabasa vaiuya kubva kuZambia, Mozambique neMalawi. Kune vazhinji vakauya vakavakira kuno kana kupiwa dzimba dzekugara muno nehurumende yeFederation. Uye munyika muno tine vanhu verudzi rwechiIndia. Vanhu ava vakatangira kuSouth Africa uko vakasvika mumakore kuma1860 chaiko kunzvimbo yeNatal. MuIndia nemukurumbira kupfuura vese ainzi Mahatma Gandhi akasvika muSouth Africa muna 1893. Kunana 1910 zvichienda mberi, vanhu verudzi urwu vakatanga kuuya kuno kuchamhembe cheAfrica muuwandu, nekuti varungu vechiBritish vaivada kuti vave ana muzvinachitoro namamwe mabasa ebudiriro dzezveupfumi. Kunyanya kubva pakapera hondo yechipiri yapasi rose, vakanga vouyawo muno zvine uwandu. Musakanganwe zvekare kuti Britain ndiyo yaitonga nyika yeIndia zvekare. Chirandu, pamataura paya kuti Muzorehwa aitumira ANC, yanga ichiri African National Congress here, semazuva ekare aya. Ava vaiva baba varanga. Waita zvako gono. Pakaita kamutsauko kadiki kekuti rwendo rwuno yaiva yozivikanwa kuti African National Council. Vamwe vanoti Muzorehwa akaiswa pachinzvimbo ichi naJoshua Nkomo, uyo angari mutirongo panguva iyi. Ichokwadi Chirandu, ndinofara nenhoroondo dzaunotaura nekuti unotaura chokwadi. Vakumalo vakapindirawo. Ini ndakapinda mumisangano yakawanda uchitaura pano. Ndakapinda muNational Democratic Party ikarambidzwa. Tikatanga ZAPU ikarambidzwa. Mazuva akatanga ZANU, Nkoma akatanga People's Caretakers Council. Ndaiva mukomana, tisu tainzi Zhanda. Ndakaona chiso chemuzukuru wangu Ranga kuti chakaita mubvunzo ndichibva ndati, Zhanda raiva izwi rakatorwa kubva kuchirudzi cheFrench iro raidaidzwa kuti gender mines, izvo zvinongoreva kuti mapurisa. Ava vaiva vechidiki vebato rePCC, avo vairwisana nebato ranga richangobva kutangwa reZANU. Zita iri rekuti Zhanda rakadaidzwa mugore ra1964. Ndichiri kutondera vakomana vezhanda ava vachimhanyisa vabvakure mazuva acho. Vabvakure kureva vaiva vauya mazuva eFederation kubva kunyika dzakaita seZambia, Malawi neMozambique. Vamwe vaivadaidza vachiti mabwidi, kubudikidza nekuti kana vachimhoresana vanoti muli bwanji. Anopindura obva ati ndili bwino. Vamwe vachivati maBrandaya nekuti guta guru reMalawi raive Blantyre. Asi ese mazita aya amadunurirwa aiita kakushora. Vakomana vezhanda ava vaizorova vanhu, ivava vachivati vaisavada munyika muno. Wainzwa woti, mwana wankuku ndichiyani? Vanodaira vacho obva vati ndinkuku. Apa vaiti mwana wehuku chii? Anopindura oti ihuku. Nhau yakatangira pakuti vabvakure ava vaisakwanisa kutaura kuti huku, nekuda kwekuti vaitaura mimwe mitauro kusanganisira nyanja, chewa, chikunda, bhemba nezvimwe, saka vaitadza kubuditsa huu voti nkuu.
Vakumalo vakazungudza musoro vakati, ya waiva udiki chokwadi, ndingade kuwedzera zvishoma pamusoro paumudhala wetu. Ndakanzwa kuti vabereki vanxabuko Nyongolo Joshua vakanesekana kwenguva kuti vaite mwana, saka vakaenda kunjelele kumatopos. Vakaenda vachida kuti vakomborerwewo nembereko. Zvinonzi izwi rakabuda mubako richitaura kuti vabereki ava vaizopiwa mwanakomana uyo aizorwisana neutongi hwevarungu kwenguva refu. Akadzidza muno akazoenda kuSouth Africa, uko akanosangana nekushamwaridzana nevanhu vaisanganisira Nelson Mandela naSeretse Khama. Mandela akazoita mukurumbira pasi rose, akava mutema wekutanga kutonga South Africa. Khama akatongawo kuBotswana. Kubva kudzoka kwaakaita achibva kuSouth Africa, Mkhoma akaratidza utongi hwakajeka, achiratidza kuti aisada kuti vatema varambe vakadzvanyirirwa. Mkhomo akatungamirira mapato anosanganisira Southern Rhodesia African National Congress, National Democratic Party, Zimbabwe African People's Union, People's Caretakers Council neZimbabwe People's Revolutionary Army. Mugore ra1958 Mkhoma akaenda kumatopos kunobvunzira kune vari pasi nekunyika dzimu pamusoro penhau dzenyika ino. Takazoonawo mugore ra1963 vaMuzenda vakamirira bato rezanu vachiendawo kuGreat Zimbabwe kunobvunzirawo. Vanhu vazhinji havatoziva kuti Mkhomo ndiye akaunza zvombo zvehondo zvekutanga munyika muno muna 1962. Zvombo izvi 24 zvaiva zverudzi hwesemi-automatic assault rifle nemabara acho uye zvinoputika. Zvombo izvi zvakabva kuEgypt, zvisinei hazvo kuti zvombo izvi zvakazobatwa nehurumende zvisati zvasvika kwaBulawayo. Mkhoma akaita basa guru rekuti pasi rino rizive kuti zvinhu zvaive zvisina kumira zvakanaka munyika. Akatenderera pasi rose achitaura navatungamiriri uye kutsvaga rutsigiro. Nyika dzaakaenda dzaisanganisira Cuba, Russia, Egypt neEthiopia. Umudhala wetu vakasungwa nevarungu muna 1964 mwedzi waKubvumbi. Vakagara kunagona kudzingwa kusvika mwedzi wechivabvu gore ra1974. Kunze kwekugara mutorongo vakagara makore anodarika 10 vari kunze kwenyika vachitadziswa kugara muno navatungamiriri vehurumende vakasiyana. Uye ndinoti Joshua Mkhomo uyo wataiti baba veZimbabwe vakatungamirira misangano yese yaiva nebasa zvekuti vamwe vese vakaita zvematongerwo enyika muno vaitodzidzira vari pasi peutungamiriri hwaMkhomo. Mugore ra1962 mushure mekunge vadzoka kunoratidzira kune varungumiri kwemakungwa, umudhala wetu vakagadzwa umambo uye kupiwa rutsigiro rwevaiva varwi vehondo yechimurenga chokutanga. Izvi zvakaitwa naNyamasoka Chinamhora uyo akapa Mkhomo demo rehondo bakatwa netsvimbo. Chinamhora aiva namakore 92 paakaita izvi, achigadza ngundu mumusoro maMkhomo. Akatsindidza Mkhomo kuti arwe kusvika hondo iyi yasvika kumagumo. Vakapedzisa vachidaro vaKhumalo. Tinotenda vaKhumalo, ndizvo chaizvo. Asi chakaita kuti pazove nekupatsanuka kweZAPU, vamwe vanoti yaiva nhau yokusadyidzana kwakanaka pakati paMandebele naMashona, asi vamwe vanoti Mkhomo aisaramba akamira panhau imwe chete. Vamwe voti aisanyatsobuda pachena kuti anodei. Rumwe ndorwaiti aiva gwara. ZANU inoti yakatangwa nekuti yaiva yakazvipira zvakanyanya kuvandudza magariro avatema uye chido chekurwisana nemuvengi. Zvisinei kuti ZAPU ndiyo inoti yakaunza zvombo zvekutanga munyika kuti zvirwise vavengi muna 1962. ZANU ndiyo yakaita varwi vekutanga vanomwe vakaridza pfuti vachirwisana nemuvengi mugore ra1966. ZAPU yakaita varwi vainodzidziswa kurwa kunyanya kunyika yeRussia. Varwi ava vaiuya vodzidzisawo vamwe vari munyika yeZambia. ZANU yakaitawo zvimwe chete, asi varwi veZANU vainodzidziswa kurwa kuChina. Zambia zvekare ndiyo yakatanga kuvapa kwekutizira vachironga kuti vorwa sei.
Nekufamba kwenguva, Tanzania yakabvumidzawo mapato aya kuti vaungane munyika mavo vachigadzirira kurwa uku. Mozambique yakatanga kutaura neZAPU kuti vabatane vopinda muZimbabwe kuti varwise varungu. Vamwe vanoti ZAPU yaiva isina kugadzirira, saka haina kukwanisa kutora mukana uyu. Mukana uyu wakapiwawo ZANU ikautambira namaoko maviri. Vamwe varwi vakadzidzira kurwa vari kuZAPU, vakatobva kuZAPU mushure mekunge vaona kuti kunyangwe vaive vagadzirira kurwa, shoko rekuti hondo itange raisauya kubva kuvakuru vavo veZAPU. Solomon Mujuru nevamwe kusanganisira Nhari vanonzi vaiva vatanhatu vakatiza vachinobatana neZANU. Zvakaitika sezvizvi, ZANU yakanga yaita pfungwa dzokupinda munyika kuti varwise muchena. Chitepo akanga achitungamirira ZANU ari kuZambia. Ikoko kune mhondoro dzetsika dzechivanhu dzakamutaurira kuti aifanira kunoona muchembere ainzi Mbuya Nehanda kuti vapiwe gwara rehondo, nekuti vakasadaro hondo iyi vaisaikunda. Mbuya Nehanda, baba muri kurevei? Hauwe Nasitole, wakurevei? Handiti Mbuya Nehanda vakauraiwa nevarungu wakati gore ripi zviya? 1898 sekuru. Nyararai ndikutaurirei. Hongu Mbuya Nehanda, hongu igore ra1971 randiri kutaura nezvaro. Akafa 1898 yaiva homwe kwete Mbuya Nehanda. Nyararai ndikutsanangurirei. Hongu Mbuya Nehanda, hongu igore ra1971 randiri kutaura nezvaro. Akafa 1898 yaiva homwe kwete Mbuya Nehanda. Kunzvimbo yeMbire munyika yaGonono, musha wekwaChiendera Mwano, makazvarwa mwanasikana ainzi Mazviona Kawanzarowa. Mwana uyu vamwe vanoti akazvarwa muna 1887. Pakafa Charwe aiva homwe yaMbuya Nehanda, hakuna kutora makore anopfuura 3 kusati kwabuda imwe homwe zvekare. Mudzimu waMbuya Nehanda unonzi unobuda kuhomwe inenge iri pasi pezera ramakore 12. Hatina zvakawanda zvatinoziva pamusoro poupenyu hwavo kusvikira gore ra1971. Pamazuva aya vaiva vane makore asiri pasi pe85. Zvinonzi ambuya ava vakadaidza vanhu vekwaigara pedyo neMusengezi Mission kuMbire. Zvinonzi vakavaudza kuti kwakanga kwava kuzouya hondo. Vakati vaizoda kuti madzimambo ese abvise mari yerudzi rweKobiri kana kuti peni yaiva neburi pakati. Vanonzi vaiva nemhiko dzavaida kuita dzichibata madzinza 12 ari munyika. Iyi nhau yakataurirwa kuna Mambo Matsiwo. Mbuya vakataura kuti chikoro chevana cheMusengezi chaizovharwa nekuda kwavasina mabvi vanga vachiuya kuzoita hondo muno. Pasina nguva zvechokwadi, varwi vehurumende vakauya pachikoro uye chikoro chikavharwa. Mambo Matsiwo vaya vakanga vasati vaita zvakataurwa zviya nekuti vainge vachangobva kuwana mukadzi wechipiri, saka jana rakanga rave kumudzimai mudiki. Vakati zvataurwa naMbuya Nehanda ndozozviona pamberi apo kana ndamboona mudzimai mutsva. Mari iyi yaifanirwa kuendeswa paguva ratateguru Mutota kuti kuuyu tusere vokumbirira variko. Zvinonzi dai zvakaitwa saizvozvo, hondo iyi yaizotora masvondo 3 chete yopera, murungu nehurumende yake vakurirwa. Izvi zvaizokwaniswa nekuti vaida kunza mhute yaiva yakati tsvete, zvekuti varwi vehurumende hapana chavaiona, asi varwi verusununguko vachiona. Zvinonzi kune mumwe akanotsvaga dzvene kuvarwi vehurumende achibva anovaudza kuti kwaiva nemwe chembere inonzi Nehanda yanga ichipa varwi verusununguko mushonga wekuti vaende kunorwa hondo. Mauto 40 chete echichena vaine vanhu vatema 3 pakati pavo vakaerekana vati vhu mumusha maigara Mbuya Nehanda. Vakananga kuna Sabhuku ainzi Bandazi, uyo akabva azoenda navo kumba kwaMbuya Nehanda. Zvinonzi vaida kutora Mbuya Nehanda kuti vaende navo kuBritain. Vachingunosvika pamba paNehanda vakawana akabudirwa.
vanoudza Bandazi kuti audze Nehanda kuti abude panze. Zvinonzi Bandazi akataura kuti ambuya vakanga vakura zvekuti vaisakwanisa kufamba uye vaiva vasisaone. Nguva yese iyi Nehanda aiimba achiridza muridzo. Mutungamiriri wevarwi vehurumende iya, Hofori Rerume, akaenda akananga kumba uku. Paakangoswedera pedyo nemukova, akabva apera simba achibva awira pasi. Vamwe vake vakamutakura vakamusiya pamumvuri. Akabva anzwa zvakanaka ndokudzokazve. Achiswedera pedyo nemukova, anopera simba kechipiri, vakamutakura zvekare. Vakaita zano rekusungana maoko vari 10 necheni dzavaiva nadzo kwakutungamidza mumwe aibvumidzwa kupinda mumba maambuya Nehanda, vainzi vamukoma washe Murenga. Vamurenga vaya vakangoti pindikiti mumba muya, cheni dzichidambuka kusiya varungu vaya vari panze. Vakazowirirana kubisa gonhi remba yaambuya Nehanda iro raiva retsanga. Vapedza izvi vakatuma mumwe wavo kuti atore mufananidzo yezvaaiona. Kunyangwe vanhu vese vaiona muchembere uyu, murwi uya aifanirwa kutora mufananidzo hapana chaaiona, akatarisa mumushina wekutoresa mufananidzo. Panguva iyi Nehanda akanga akatambarara makumbo, akabata tsvimbo yake achienderera mberi achimba rwiyo rwaaidzokorora mazwi ekuti muchadya nhoko dzezvironda. Vaiva vakafukira jira dema, rimwe reruvara rwedenga uye jira jena, vasina shangu. Tsvimbo yaiva pamakumbo. Mauto aya vakatora mafuta ekufambisa motokari vakadera pamusoro pemba yaiva yeuswa. Pavakaedza kubesa moto wakaramba kusvika vaenda kwakadaro uko vachitsvaga kuti voita zano ripi. Nguva yese iyi zvinonzi sekunge paiva nemunhu aivaudza zvekuita kubudikidza nechidzangaradzimu kana kuti redhiyo yavaiva nayo. Vakafunga kuti vamupfuure. Vakatora pfuti yavo hombe yaiva namakumbo mberi. Mutekenyi wayo akanyatsozvambarara akagadzirira. Vatema vese vakanzi vatarise kumavirira vachiteura. Paakaedza kuridza pfuti haina kubvuma kuregerera mabara ayo. Sevarwi vehurumende nevagari vemumusha vakashamisika namashiripiti aya. Vakatuma mumwe wavo kudzokera kuchikoro chomusengezi kuti anotora mushini werudzi rweCaterpillar Grader uyo waishandiswa kugadzira mugwagwa. Vakatuma mumwe wavo kudzokera kuchikoro chomusengezi kuti anotora mushini werudzi rweCaterpillar Grader uyo waishandiswa kugadzira mugwagwa. Apa vakanga vafunga zvekuparadza imba yaNehanda. Grader riya rakauya richifamba zvakanaka, asi raakuda kusvika rangosarwa nechinhambwe chiri pasi pamamita 300 rakabva rati zii. Kudoedza kurimutsa rikaramba. Vaive nenyanzvi dzekugadzira dzaivepo, vakatanga kubata-bata kuti pamwe raizomuka. Vari mubishi kugadzira kudaro, Grader riya rakatanga kunyura muvhu. Vanhu vese vakati kana nazvo. Panguva yavaiva vakamira kudaro vachishaya kuti voita zano ripi, ambuya Nehanda vakadaidza mumwe mutana kana kuti mukweguru akanga aripo ainzi Chaparadza. Chaparadza akafamba achida kuti aende kwaakanga adaedzwa. Varwi vehurumende ava vakamudzivisa nekumira pamberi pake. Nenguva iyoyo padziva raiva pedyo iro raiereswa nemuchembere Nehanda kwakaonekwa kuchibva dutu rechamupupuri rakananga kumba kwaNehanda. Varwi vehurumende vaiva vakapfeka nguwani dzerudzi rwehelmet idzo dzaisungwa pasi pechirebvu. Chamupupuri ichi chakatora nguwani idzi dzese, hapana kana imwe yakasara. Hapana akaona kuti nguwani idzi dzakaendeswepi. Vachiona izvi varwi vaya vakatiza vese. Varwi vaya vakaenda, Nehanda akakorokodza vanhu akavataurira kuti kwaiva nevarwi verusununguko vakanga vatumwa kuti vauye kuzomutora uye vaiva munzira panguva iyi. Nehanda anonzi aisadya chibage nekuti aiti imbeu yakauya navavengi. Sadza vaidya ramapfunde, zviyo nemhunga chete. Dzimwe nguva vaidya mauyu nehuchi hwakasanganiswa nehupfu hwemhunga. Mazuva aya pamuzinda paambuya pakauya masvikiro 3 vaiti chiodza mamera,
chidyamauyu nachipfeni. Vachena vakasunga chipfeni vachimushungurudza kuti avataurire kuti mbuya nehanda vaironga zvipi. Vaimuvharira mutirongo, asi mangwanani ega ega vaimuona akagara panze petirongo achiputa bute rake. Zuva retatu akati kwete, mandinyanyira, achibva atorwa nachamupupuri havana kuzomuona zvakare. Izvi zvakaitika kupera kwegore ra1971. Mushure mekugadzirira kwakakwana, varwi vehondo yerusununguko vaya vakazouya muna 1972. Pakazogadzirwa pavaitakurira mbuya ava kuti vaende navo kuZambia uko kwaidaidzwa nambuya kuti Kambiya. Vakatora mapango maviri kwakuisa jira pakati iro raidaidzwa kuti Banda. Chakashamisa parwendo urwu ndechekuti ambuya ava vaifa pese pavaiyambuka rwizi vachienda kuKambiya. Kufa kana kuti vaingokomoka. Vakabvunza baba Varanga. Kwete, kufa chaiko. Zvinonzi vaiva nemhiko dzavaiva vakaita pavaiyambuka nzizi idzi vachipika kuti havaizodzokera kwavakabva kana vasvika kunyika ichipikirwa chivavarirwa. Pakazoitwa chikaranga pazambuko rekuyambuka Zambezi vachienda Mozambiki kuti vazoenda kuZambia. Izvi zvakaitwa pedyo nepaigara imwe mondoro yainzi Tawa-Tawa. Apa ndipo pavakasiya mucheka wavaiti waisafanira kuyambuka Zambezi. Vaiti mucheka uyu ndiwo wavakaitisa mhiko dzekuyambukisa Zambezi. Mhuri yekwamukoma washe Murenga vaivepo ipapo. Vanoti jira iri vakazoriona riri mubako kumusha kwavo mugore ra1986. Jira iri riri kona nhasi uye hapana anogona kuritora. Kune vazhinji vari kuda mucheka uyu. Zvinonzi ivo mbuya vakati, mirai ndizvisiyire papo. Asi vese vanonyeba nhasi uno kuti vanobudirwana nehanda vari kutsvagisisa mucheka uyu. Mbuya vakasvika zvakanaka kuchifombo kuZambia. Chitepo naTongogara kusanganisira navatungamiriri vazhinji veZANU vakanga vari kuZambia vakauya. Vatungamiriri veZambia vaivepowo kusanganisira masvikiro matatu aye. Nhau dzakataurwa ipapa dzaisanganisira nhau yevakomana vehondo veZANU vanomwe vakapararira kuChinhoyi. Zvinonzi nehanda akataura kuti vana ava vakanga vakasika kutumirwa kunorwa iye asati ataurirwa nezvavo. Zvisinei, zvinonzi vakaita chipiriso chehondo. Chitepo akataurirwa zvedzinza rake uye nehochekoche yaaiva nayo nehondo yechimurenga. Akataurirwa firo yaizoita, akaudzwa kuti aisazopinda munyika itsva yavairwira iyi. Tongogara akataurirwawo zvekare pamusoro peupenyu hwake. Akaudzwa kuti iwe vamwe vave kunopururudza uchaita chipiriso, hauzoiona nyika iyi. Tongogara akapindura kuti aida chete kubvisa utungamiriri hwechidzvanyiriri hwaiva munyika. Vakapiwa mhiko dzehondo. Nehanda haana kufara kuti hondo iyi yaiva yatora vanasikana kuvaita varwi vehondo. Zvinonzi akati yaifanirwa kuita hondo yevarume vega. Kubudikidza naizvozvo anonzi akataura kuti varwi ava vaisafanirwa kubata vasikana ava kana kuita chipfambi. Anonzi akataura kuti mhiko iyi vaisazoikwanisa, saka zvaikonzera kuti nguva yekurwa iwedzerwe. Mbuya vanonzi vane zviga zvavakasiya vatema zvinosanganisira zvinotevera. Vakati kana nyika yatorwa yaifanirwa kudzorerwa kumadzitateguru nekuti ndivo varidzi vayo. Madzimambo vakanzi ngavagadzwe, asi vogadzwa nemadzimambo endoro chena. Vakati vanhu vaisungirwa kuchengeta nzvimbo dzinoyera, dzichiyereswa nekukosheswa, madziva anoyera, makomo anoyera uye masango anoyera. Vakati vachena vaiva vakavigwa panzvimbo dzinoyera kuvatema vaifanirwa kubiswa. Sir John Rhodes akavigwa mumatombo emalinda dzimu pamatopo. Zvakanzi mutungamiriri wenyika aifanirwa kugadzwa nenzira yapasi chigare. Chekupedzisira vakati kwaifanirwa kubikwa doro kana zvese izvi zvaitwa kupendera dare iri.
Vachipedza kutaura navakuru ava saizvozvo hakuna kutora masvondo maviri vasati vafa. Vakavigwa kuchifombo. Mapfupa avo akazotorwa muna 1976 akanovigwa kuMozambique pedyo neguva raChikuyo Chisemarengo. Zvinonzi sekuru Chidya Mauyu navamwe vakuru vamauto vakabva kumuzinda wemauto enyika yeZimbabwe yainzi King George VI kana kuti KG6 ndivo vakazoviga mapfupa avo musango reTsokoto mushure mekuwana kuzvitonga kuzere. Vamwe vanoti handizvo zvakaitwa nekuti paifanirwa kuva navanobudirwa nemidzimu yakasiyana uye mundoro nemadzimambo. Ndatenda kuteerera kwenyu. Ndiko kupera kwenhaurirano pakati pasekuru Chirandu